Mzero kore zapo. Ikena mwanzo ine watsayo. Umbere. Tambo kumusumudze nzire nyano wanzu. Anaiti wanguza mizimu Sema ngomze. Ayo. Ndari ndo zadijataura. Zemo wenze. Pamusoro iyo dari. Nienda kakwira dari. Mushuro bokunge ndabata mudzimai wangu nechikomba musi wa 15 uyaindunza kunokudari. Makabata dependent aine mudzimai wenyu. Mosha rupomewa kuinzwa here. Musi wa 15. Ati mosha rupomewa kuinzwa here. Zvinoita mudare. Musi wa 15. Kana dare rikazibona kuti chokwadi wochipikisa ka unobhadhara fine. Kana wakaita ngoti ndakaita bichana kana ndakaita maningi. Andina sababu mudzimai wawo. Hauna tora mudzimai wawo. Mira ndikuudze mwanangu. Muka ndo matara achona iwaya tinodhila nawo sterei. Ona maoko abuda ziya apa. Abuda ziya. Unozobuda ziya. Ndi munhu anokutaura nezvake ka. Ndokusaka aramba kubhadhara mari yedare. Anga itofanira kunge ava chingotaura chete. Yanyerere. Yakanyarara. Wosi kusatouya kwake ka. Chimbomubvunze kuti gombo rakaita sei. Sabu. Taurai. Wadakatara mudzimai wenyu. Chokwadi. Maambarikidza mudzimai wenyu. Chokwadi. Mudzimai wenyu waina mudare. Wauya varipo. Ngavauya. Wauya. Iwe ndakuona uchikamina gombo rakaita sei. Mudzimai wa buloko azapo. Warwana sabu. Wairoi. Wakamangarira here kuti wakakuwadza. Wakaona zviraiti. Wakaona zviraiti. Ira madzimai ari kuuya. Anokuziva pere mufana. Amai. Sema nyumbani. Sema mzunzi kana sekretara. Matani? Matani? Mata million. Right. Mata. Seu zimowenze. Million. Sununguka Amai. Chii chaita kuti mune kuno kudare? Wakasununguka msukuru wangu. Inyaya inodarika. Chii chaita kuti mune kuno kudare naye amai? Mafunira nani? Ndiani wenyu? Kwa uya rugo ndiani wenyu? Anembe ine nemsoro mumbo. Ishamware bamini. Shamara bamini wenyu? Bamini wenyu vapi? Murumu. Chichaita kuti mumire mudare iye nemurume wenyu. Yatika vakasvika kumba ende ndiri panze. Ivo vakasvika vakumbira moto kubatidza kuti vanhu vatirwa vaida kutora moto saka avo ari kumuntu ndobva vasvika ini ndiri panze. Saka ndibva vakasvika ndakatotaura navo ndiri panze vachibva vapinda kuti ndibva vatanga kuti ndakubatai. Ndibva vapinda apa ndobva vaita kubatai nemukomana. Shode pinda kubatai inoti kudii maziviro enyu wenyu? Kuti mukudanai nemukomana asi ndese kumba ndiri panze. Hamuna zvamuziva nemukomana here? Hamuna yana here? Maisabu kutaura chokwadi? Kwati vasabu vafanira kutaura zvinhu kudai. Kozi munhu mai vandoyanaisa mwana anouya kwamuri vachichema-chema onyaya dzimba dzavo. Imi mati aikumbira moto imimi muri panze. Iye anga ari mumba? Iye? Avakaenda kutora moto kodi. Akakukumbira indobva mamutipinda mumba? Imimi Imimi ndobva masara muri panze? Kumanguwai? Na 8.
Edze ngwa. Manene. Baba wasipo. Vakabva vatongosvika nguva iyoyo. Zvinoita vangu wasipo. Dzimba dzedu idzi dzepaside peroad. Munhu angoti angopfuura chikumbira chi motofoji. Saka kumuti kuma 8 pindai zvenyu mutore muri panze. Wapanze ma 8 kuma 8. Vanhu ngavasitata tomborara kutoti 8 days adato zvatombokwana 28. Mudongo. Anombozvimira motofoji mapenyere ngomano. Uyu. Uyu. Mino kana vaisumboya kuti paine vanawo zvapeni. Amai pindure zvatitati anombosikumbira motofoji mapenyere. Kwandiri. Vakatokumbirawo aiwa vasikumbira. Havasikumbiri. Ndinda angoti munhu akakufura chese achikumbira. Na amai. Sei mimi makamupa mukana wokuti apinde mumba imimi musakutopinda mumba kutora moto momupa chitanda chacho. Iye kwakungomuti apinda zvenyu mutore mumba ose iko karike kutanga. Ini ndiri panze ndara kuti enda kunogesa. Saka ndosvika ndara kunogesa. Ndozvandiri kubvunza. Ndati sei mimi makamubvumira kuti apinde mumba iko karike kutanga kukumbira moto foje kwamunhu. Ndangoti wose mukitchen musina munhu ndangoti pindai mbatidze foje. Ava tondofunga tingani irikeni. Tauda kunzwa kuna baba ndo vangatitaurire maonero avakaita. Yeah, ukirango kutabunja. Sorry wedari. Ndichatsanangura mafambiro yakaita. Asi ndinokumbira kana vanhu vachitenderedza dare nguva vachipedzera dare nguva nekuti umbo hwese ndinawo. Kurwati kana mudzimai wangu ari mudzimai wangu chaichai aifanira kungotaura chokwadi padare. Saka ndinoda kuti dare rizondibatsira kuti kana mudzimai achinyepera murume wake umbo hwese ndinawo. Mudzimai anoda zvemushairi. Right, regai nditsanangure nyaya yangu. Isusu takarima wheat segroup. Tine maduties atinoita tichirara kumunda. So tichita maduties ekurara kumunda pakurima wheat kwatinoita. Ndakunga ndiri kumunda duty rangu ranga risiri kudzoka kumba. Ndiri kumunda ikoko dzadzi kuma past 10 dzeusiku. Hana yangu ndakatomborara takatorara tichogada ndobva ndatomuka ngata kufana ndananga kumanda kuenda kumba. Afana mbondirambidza wanga. Ndanofanira hangu hana yangu kupura tizo ndinofanira kuenda kumba izvozvo. Afana vambondirambidza amdara munda munoziva musadaro ndiri mukuru wedu muno ngata ano. Afana imi kana mchisara nhasi hana yangu izvozvo kuti ndinofanira kuenda kumba. Ndakabva kumunda kwangu kwatatiri ndine tochi yangu zombe. Ndine ndakapfeka magambuzi. Ndaka kunosvika padhuze nepamusi wangu kitchen kuma past 10 kwete kuma 8. Ndakanzwa nazvi vari mukitchen. Ini hana yangu ipapa nguva iyo ndakafungidzira kuti vana vari kubika chimoto ndati vana vari kubika chimoto nguva inoyi vachagadzira zvekuchikuru nguva. Ndakabva ndafamba ndichienda kukitchen. Ndichikonosvika pamusiwo dhoo rangu ripa kitchen mai vakabvarwa dhoo vachibuda panze. Ndobva ndatarisana namai. Amai vakamira pamusiwo ndakamira pavheramba panoperera uswa pepe takatarisana. Ndobva ndafunga ndikati no ndikatanga kuti ndibata namai panapa munhu arumba mari kudi ari kutiza ndichataza kuzvibvunza kuti ndiani because mai kubuda kwavatoita vachandisunda sunda ino zvokuti uyo achaona mukana wokutiza. Ini ndobva ndangonzvenga so kuna mai ndobva ndatopinda mukitchen mangu nekona so ndichipinda mukitchen ndobva ndaona mukomana ari muchi aromba ndikati naye uri kuitei muno. Sikati sorry mudhara ndati uri kuitei muno nokufanga kuti sorry mudhara. Ndobva ndamvana ndobva ndakashedzera mukomana ndandinai kumunda nokuti panguva idzodzo ndobva ndaiziva vanga vakamuka. Ndobva ndashedzera ndikati tavani haana kuzvinzwa bosi papari parefu. Mai vake vakabva vatomuka kumba kwavanga vari. Ndobva vauya mwana wanga akadhakwa paakaya kumunda. Saka vakafungidzira kuti pamwe mwana uyu pane zvaaita ndanetsana naye. Ndobva vatouya vachimhanya vanonzi maingwenyu. Ndobva vasvika pamba pangu. Ndobva vachiti chii nai babhuri chii sabhuku ndikati no hapana maingwenyu. Semunhu anganzwa ndichishedza mwana wavo hana yavo yange asina kugadzikana. Ndobva vauya ndanda akatogara pakitchen mudzimai wangu panguva yanga atosuduruka aenda parefu. Ndobva vauya ndobva vadongorera mukitchen. Ndobva vaona mukomana uyu akatogara pasi panana mutigara. Zvikanzi chii pari raite ndikati ano pari raite maingwenyu dzokerai zvei. Panguva izvo chovakabva vadzokera. Asi semunhu angaona maonero anga aita hana yavo semunhu mukuru yakaramba ichingorova. Indakatorwa kanguva bichana ndobva ndazobata mufana ndikati ano mufana izvo waita izvo ndambokuratidza zviitiwa handikuuraya hako asi ndinoda kumbokudzidzisa bichana chete. Ndobva ndakabata mufana ndati ndana murova. Ndiri panguva yokumurova ndopakapindawo mudzimai wangu mumba ndobva anotora mari kusanganisira mari yake nemari yangu yanga iri yegroup.
Ndichinetsa newe ndiri muchenjuro wamufana uyu. Mai uri pakabva atotiza hana kuzowanika zvachose. So kutotanga kusangana naye izuva ranhasi. Chimumureza amai. Hadi maza kutora murume wenyu. Saka inini munoindire kuti ndizanari. Samai vemba. Aiwa. Ati munodire kuti ndizanari samai vemba. Makatiza wakaenda kumsukuru wangu. Zvataura nemurume wenyu mazvidzo ineme. Kunyepera. Kudaenda kwa kundinyepera ndakaona ndiri mumba. Vakasvika vanhu ndiri panze. Ndikatotaura navo ndiri panze. Mirai, zvakari pakuru yakari uyenga aibadidza foja. Ini ndandiri panze. Ndakatosvikotaura navo ndiri panze ndipo kwabva pinda pakati munhu ndiani. Ndibva vatanga kurwisana nani? Kurwisana nemukomana. Time dzakatanga kurwisana nemukomana ini ndada sei? Ndasuduruka. Chibomera mai. Kupa makati maitiza pamba penyu maitiza imba mumoyo. Chakandipa kuti nditize pamba. Murume wangu ndaiti ndikanetsana naye kana nawo kadiki aindibatira banga. Ndakamboita 1 week ndichitata banga rimusoro kwembedi. Madays pachina papa ndikazotiza ipapo pasina kana 1 week andibatira futi banga. Chibomera. Ini murume mumuda. Ndo munhu. Saba munogara kupizvozvi. Ndiri pasisi wangu. Varini. Kubva pachona ipapa. Pane mazuva. Varini. Taura nguva. Sari kulangira nguva. 15. Kubva musi wa 15. Ini chakandipa ndidzaita ndakapa ndizotiza pamba. Amai. Muona vakadzi vese vagara pa. Atikoshi. Handambonzwa kuti vakadzi vagara pa. Vana mai. Muri vana mai omunhu kuti ambonzwa nguva yamai ambotaura nayo yamai apa. Kana mai makatera. Kuda kuhana ambotaurawo. Pamusoro wedai. Maonero andaita nyaya ndeyekuti chakakanganisa mudzimai bedu ndezvekuti vakatiza uye achirwisiwa nababa. Ivo dai vakaziva kuti hapana nyaya vanenge vakasina kutiza, vanenge vakamira kuti kwemi muri kuroverei munhu mandoona ndiri panze munhu achibatidza foja pai mukicheni. Koma ndiwana naye here kuti imi musvike kuita sei kurwisana nemunhu. Shuwa munhu asvika kukumbira moto, pakumbira moto ndamuti pinda mukicheni uite sei ubatidze. Saka imi mamurwisane nemunhu wamaona ari mukicheni hamuna kundoona ndinaye. Vanga vakasununguka kuti vabude zvavo pachena kuti vataure nyaya iyoyo. DJ kuti tinoti ipere. Hapana vamwe. Pane vamwe. Nevamwe Rana mai. Sikuonawo kwangu senyo zvangu. Mosha nabata panyaya yekuti senyaya kuonekwa kwaita mukomana uyu ari mumba. Ivo havaifanira kutiza kuti nyaya yavo ibude pachena. Vaifanira kutsanangura murume wavo somafambira aita mukomana acho yazokumbira moto. Saka kutiza kwavakaita yakatoratidza kuti pane something aita sei vaiziva pamukomana uyu. Ndikuona kuti amai ava pavakakanganisa ndepekuti havaizotiza zvokutowanika nhasi. Ndabva baba vachitizvo nhasi ndopandavawana. Maitiza zvokuwanika nhasi sei? Muvhileji mamunogara munawo machembere amunoziva here kwamaienda muchinotaura kuti ndo zvandasangana nazvo nababa kuzosvika muwanike nhasi. Pamusi wa 15 October. Inini ndinotowedzera ndichiitika mwanangu wakakanganisa muzukuru wangu. Kutiza kwacho kwokutoti nhasi watoya kudare. Dai panga pasina dare. Pamwe ungadai usiri kutomboya zvachose. Saka kuroti wongo watori neimwe pfungwa yako. Ingwani tinonzi kune machembere wani nemakarawa wani. Unoenda unokana vemuvhireji menyu makarawa acho asingaiti unekodzero yekuendawo kune rimwe vhireji kunopotera. Kana kupolisi chaiko ungonoti ndoda kudzokerawo kumba kwangu. Zvine ubva waenda kubva wanogara kwasisi vako. Ipapo muzukuru hazvirambe zvichiitwa zvakadaro. Isusu vakuru vedu vari ukatiza unoenda unopotera wokurumidza kudzokera. Inini kana munhu akauya kumba kwangu achiti arohwa nemurume wake ka inini zvandinoita pamwe tinoti atirare newe tisina kunyatsonzwa nyaya yacho kuti munoti mukadzi womunhu ararwe naye ka mukadzi womunhu ararwe naye munodzokera munonzwa nyaya yachona. Asi kana muchinzwa murume wacho ndo pamunoti aiwa chiregai timbodzokera navo todzokuonai mangwana. Ndo pawakakanganisa muzukuru wangu. Ndapedza. Amai sisi wenyu amai wako maigara vari kuti
Saka imagara kwasisi wenyu maiti zvizodii? Inini ndakandipawo ndezvimweni kwasisi vangu neunatawo kuti ine kuti vaindibatira banga. Chito imwe nyaya. Ine kuti vaindibatira banga. Aiwa, zvatada kusama. Ndiri kwasisi vangu. Mirai. Zvatada kubatsirani. Toti makatiza kuenda kwasisi wenyu. Sisi wenyu maiti tofanira kuti kana musi woyo usiku kana kuti padhuze. Kana mangwana kusei. Iye vakadzoka kuti makwa pamweni vava. Murume wenyu. Vakakuenza inside but makagara kubva kuti wa 15 kusvika nhasi. Zvinoratidza kuti nasisi venyu maitotsvakira chikomba ichi. Maitotsvakira chikomba. Isisu sedare tiri kuona kuti imi mai mukuvhikira chikomba chenyu ichi. Mukuchivhikirira chikomba ichi. Touya imimi abereke. Amuna baba. Sisi number 1. Ko ana boti. Ndio kwakajiwa funa ya sabuni. Mogotiza mjenda kune mwa mkuwasha se. Sisi vantu unoenda muzvi. Apa zvingotiratidza kuti amai muri kuvhikira nemurume nokuti murume wakakuwadziwa zvisingaita kusvika nhasi akakuvara asina kana kuenda kupolisi. Kuratidza kuti ari kutoziva nyaya dzake. Kuti aiwa ndakakuwara hangu asina kukuwarira zviripo. Muri kuzvona. Muite amanye tionepe kuti amai ava kuti vawanike nhasi. Ndini ndakatovafonera. Kuti vawanike zuva ranhasi. Basa renyu ramaita usumupwisa zvakanaka. Yamirira judgment. Kwaiwo shamari pawakakuvadzwa kurohwa wakadiri kuenda kuna kana kumasabu. Pamusoro weda pane vanhu vari dare rindibatsirewo kana ndichiroora mukadzi ndinoroora mukadzi weupenyu hwesu. So ndine mudzimai wangu hausi wekuti tikuchaya mapoto. Mudzimai wandakanga ndakaroora nditi mhosva dzinoparika vanhu vachipara mhosva kusi kurambana. Right. Ndiri muno mudare zvekundiburira pachena kuti mudzimai wangu achiri kuda zvechikomba chake nekudai anga achiri kuda zvemba yake dai achitaura mashoko anoita kuti echokwadi nekuti ndizvo zvikumira pandakaita panapa umboo hwese ndinawo. Saka ndinozogara sei netsotsi kuti dari mundibatsirewo nekuti kana ari mudzimai aida zvemurume wake kuti zvikuziva kuti ndakatadzira murume wangu ndofanira nditaure chokwadi chekuti ndidzokere paimba yangu nekuti tine vana vatinotarisira kuti ukama huna kupera. Kana akati nhasi aenda kwaari kuenda toti ndo zvaari kuita semafungira zvinenge chiitika kuti nhasi ndo kwaari kuenda, asi kuvana achada kudzoka kuzoona kuti vana vari kurarama sei, tichazenge tichikurukura sei netsotsi. Isu sedare sabhunzo vachokwadi usati achibvunza sisi wachine tichazviona zvese kuti mai ava chokwadi pamuri havana zvakakwana. Zvimwe zvacho zvaro toda hama dzake dzino asi tichangwisa nyaya kuna mambo sekupinda paiita chokwadi chaicho hama asati vachibudisa pachena. Dzimwe dzenguva pamakaisa fuma pakazita kudare rigone kuzoungana imiwo mugona kuzoungana imwe iri usiku nokwamambo chokwadi chogona kubuda pakati pomudzimai wenini kuti sedare titoona kuti mai ava chikomba uchidefenda panaita kuti tisvike nepekuti pamaconservation avaiita iwekoza ndinawo. Saka kana ini ndabudisa maconservation averengwa padare kuti chive chapupu mudzimai wangu aramba kutaura chokwadi kuti murume wangu ndakakuresvera kuzogara nemunhu afumuka dzimwe nguva kunenge kwakurema. Ndaitarisa kuti mudzimai wangu semudzimai ndakabereka naye vana achangotaura chokwadi kahwana asina mbotenderera nekuti maconservation ndinawo izvozvo. Avaikukura nemurume uyu ndakatora mafotos. Ndakamatora mafotos paapo ndikavabatira foni yacho ndikabata foni yemukomana nefoni yemudzimai wacho. Foni yemudzimai yakatosara iri panzvimbo pacho ipapo. Ndombo wakazara criminal wakadi kuenda kumapurisa iwe. Aiwa iyo yapera iyo yapera. wakafara vantu aiwa iyo yacho sauda zvokukoshi tombo umfundo wakakosha asende baba vanga vagona kuri apa wakufumuka nekuzukuru vangu toenda panze tomboenda panze aiswita aje hey baby muri sei apa ndakati foni yangu ndakatora mapicha pafoni yemukomana ndakatoenda mukomana ndikati chindipa pini yako ndobva andipa pini yacho ndobva ndabvisa pini ndobva ndatuma meseji ndokuti mameseji ake aripo kuwhatsapp apa chinhu ndandakazoitira ndakaita kuti whatsapp inogona kungoexpire nangiri
mana WhatsApp inogona kuexpire. Ndoka ndatora nefoni yangu mapicha acho. Asi foni yacho zvakare zvese umbo huripo. Iri kuti foni yacho mukoni. Munaye ba? Ngaiwe mukoma. Tora ikafoni yake makatora. Ndomuzisane. Bozi ndiye nyine kuna kuti maka. Senta. Sai mangotora foni yake nonzini umbowa. Nyaya dzakawanda. Motora foni yake mubate mi. Akuenda bomira mamuto zvikwacha chimwe mopinza munyaya. Muzoverenga mameseji angewayo mambo wangu munenge maona umbowa chu. Kuza abantu kuda bemtuma mipanza hapo kuti nyaya yacho kuda kantiri. Mutopinda nawo panzi muzotowa nenyaya mambo ya nyazo wenyewe. Minokadzi mai vachona ndanga ndati mwana kuti okuda panzera ari kuti mama yangu iri kuperera panapa. Unotaura panze nawo kukura kuti ava nevanhu vakadzimba saka imimi bvumai kuenda navo panze munonotaura zvakanaka kuitira kuti murume wenyu adzokonoke mwoyo wake. So kana moramba imimi manje kuti hamuende panze kakuresa kuti imba hamuchaida mauda kuenda nechikoro muchazopa apana mwesabuku aribwera masabu wangoshukura ngoja sabu gani ayo amakando nanawa kupazi madhara masabu isusu donzvo ratinenge tinaro nderekuvakiridza muzukuru handiti inini chinhu chandafarira iwani murume wako anga ati handisi kuda kuratidza vanhu masikireti noti otherwise mukadzi uyu ndozogara naye handizvo here naive ende inini ndikuona munhu akadaroka ndinenge ndatomuona kuti anenge atoratidza rudo nekuti vamwe pamwe panotukanwa pasina kana kumboitwa kana zvichifamba munhu anotanga kutukirira munhu zviri pasi pasina chawambotadza ndikunyepa here amainhengerekeni but uyu ataura kuti inini ndandsingade kunyatsotaura zvakadzamadzama zvemudzimai wangu nokuti pamwe ndinozomufumura inini ndichizogara naye handizvo zvaataura murume wako. Asi baba vai pavanga vachitaura vanga vachiti uchapupu ndinavo ndavatarisa kuti uchapupu wavari kutaura kuti vanawo ndehwekuti vakabata vanhu vachitaura vachibadhidzapo vazopedzisira vati ndakuburitsa. Iwewo nevana vangani? Ndimuri kuona asikana vana 4 vakawanda unopa vana unherera vana vanokura vasina amai nababa dai uchimbozviona zvinonakidza kuti iwe unenge uchinzwa kunge zviri kunakidza but kuvana kunenge kune problem ndikunyepa here ende mai vachauya vanenge vachingotuka vana vako kuti zimai racho rakaenda nechihure musade kunditambudza watombowana murume anenge ari kuda kudzoreredza kamwoyo kake iwe wechiita kuti mwoyo wako ukwanise kurera vana vako ndikunyepa here muzukuru wangu. Hapana kudzoreredza vanenge vachiita pana nokuti vakagara vazvishambadza kare akuzvishambadza kadhekokutika munhu akanga atsamwa pavakakuonai saka hatizvitarisi vakati bata handikira ungadai vakatifarira dho votanzi inini ndakati ivo vachipinda inini ndichibuda ndingakwanise kuvapusha here alright toti ipapo sezvo zvingakusiyisa vana kana pakubuda ayo mai mutungani ko kana vakuburitsa uchapupu unoratidza kuti inini zvinhu zvimaizvi zvese zvinoonekwa zvinoongororwa izvo manje inini kwese handiko ini ndati ndiri pavana iwe hauna kurohwa hauna kuitwa sei murume wako ari anokuda banga tazvinzwa kuti rinoburitswa but hauna kuzondiratidzwa kuti apa gogo ndo pandakamboenda sei ndo pandakambochekwa inini ndiri pavana ini chakazondipa futi ndisadzokere kumba vakarayira munyaya kuti ndiyatuti chi zvinhu zvake zvinowanika nekugumbuka kunhasi mudaranti ndo muri kuregererana vakawanda imomo akatiraita akati ndiyatuti zvinhu zvake inini pamwe pendifoti paipe ndinechida mbobvunza ndeida kubvunza pendaitanzi akatora mari yake nemari yeye yangu endendi naye ndopendaida kubvunza ndakaitora pai ini ndakabuda sina kana hembe chacha yekuchinja ndozowanika ndozoona kunovhindonyora mari nekuti ndakabati ndoda mari yangu ndakasiya mumba. Saka iwewe inini handipedze nguva zvedu chatoda kunzwa isusu tanga tiri pafungwa yekuti mudzokererane murere vana venyu handiti pane zviga zvinozombopuwawo vanhu saka muchenze kudarira mambo
ndekuti vanhu pamwe vamwe vanotoyanana vakatozogara zvakanaka. Saka ndo zvataida kunzwa ngoti aiwa tongoti aya iwewe uri wrong matorambana handizvo zvatakatarisira. Plus kana pfuma yeudanze ini ndakaroora ndikabvisa pfuma ndeipi masungiro chachemupudzi masungiro chaidzi mwana kuendesa. Aiwa iyo yayanati zvaro. Saka iwewe pfungwa dzako dziripa noti tiri kutaura newe tichidzokerera ndokuda kuti tibvunze mwana wedu kuti iwewe mwana wedu imba yako auchaida here kana kuti uda murume wako kuti muyanane mukati medare muenzanisiwe banga murume atsurwe futi kuti nyaya yapinda mudare kai ndatizodazve kunzwa kuti mukadzi uyu adzoke futi nombowo kuti uri kumbatira banga iwe mukati medare wati mukadzi wako uri kumuita sei uri kumuda wamuregerera. Ini mba yangu ndoida uri kuida muzukuru wangu bata uri kuida zveshuwa ndo zvatinotaurere notisu tinonobvunzwa mukati umo kuti vati kudii toti ati imba yangu ndiri kuida ndizvo here ende lake mapikicha ako ana kurati ati umbo hapana wati wabuda apa wazongovharika pai ndikunyepa here muzukuru wangu zvimafoni zvidzime hapana tichataurwa pandinoda kubvunza nditi kuti anenge achitanzi anenge aida kuripwa nditi iye kumba kwedu hana pfuma yakaenda soda kuripwa aiwa yechikomba nyarara tasangana nayo yechikomba nyarara iyo yechikomba nyaya iripoka ndeyekutika chikomba ndicho vakawanda pano inini kana ndakabvisirwa tsvagirai kuno chikomba chikangoyo chichitoziva kuti ava ndamai mutungami chakangogara neni cheteka chinobhadharisiwa kuarume wangu izvozvo hazvinei newe hazvina chii vakudopfuma kwavo havana kuvaudza semaona panzina kana amai vangu vakana kana baba vangu ivo baba ama ine hantu yendeni unofunga kuti mwana wangu anzivi kuri kutongwa dzakadai ndingauye ndingaenderezvo aiwa vanga vasinga vaudzi noti vanga muchivazogatirana saka amai vakudai vanga varipo zvinoita inyaya iyi haidana amai puremu ine mukoma wenyu pamukatizira kumukoma yangadai auya nahandi nekumba kwemurume wako tinanzwa tisina kukuudza kuti nyaya yakadai muzukuru haidaidzirwa autesva haidaidzirwa inini ari wangu mukwashaka unoziva kuti unongochiona kuti mwana wangu aita wrong handitika but toshongadaidzira toshongadaidzira kunenge kwangu wokupenga kwemavharanyadzi but unenge uchiona kuti apa zviri wrong saka unoti vanoyaza panapa tina vana amai vakawanda vanoti chikomba chemwana wangu achibvisa mari kana inini wakuvafumura kunobvunzwa chete murume kuti mukadzi wati ine nimba yangu zvochokwadi pamberi paJehovha sekuchemera kwangu achita murume wacho kuti mukadzi handiti iyo idzosa dzitsvage unogona kuwana shamwari dzinotiyanga kudaro angakaroora izvo hazvinei plus mai mutungamika uya ngaatoziva kuti ukamaneti nechikomba wapera ukama hwangu hwako murume wangu ivo vadaita profit neni vangu vabereka vanaa havana profit neni iyoyo hauitaure manje iyoyo manje muzukuru haitaurike yoti murume auda kuita profit neni profit anotoita wanzwa muzukuru wangu ndiwampa profit aiwa vana 4 ngavauye varipote mudzinoya tinoda kupinda navana baba wako musi wa21 uchanzwa kuti vanonzi namambo vapiwe mari uri kuzvinzwa here nezvemasungiro zvese zvautaura vanopiwa ndavatiana baba wako iye mwana wedu haifanira kuita kutanga kuita speech yakarewana amai vangu vakati iwewe mwana wangu ndiwewe ndiwo wairwadziwa dai wakadaro manhara ini ndabereka nemurume uyu vana auye hatimude mudare hatimude hatireverwe pfuma nemunhu ari kubikira murume tinoda vabereki vake ndiwo vanouya saka mwanangu ndati muzukuru iko zvinezvi vana baba wako ndivo ngavachiuya vareve pfuma iye yaari kupiwawo nechikomba ndinenge chidarikewo futi noti isusu tinongopa maweeks ka mambova nemaweeks uchibatapo ndudzo kuti hauzi kurorwere gore rino nemurume wako neamai vako vari kupiwa zvese zvavari kupiwa handati dzaakubiswa idzo nyarara mwanangu nyaya yatopera yatopera
iye kana akati ndoda kubhadharo vana 4 isusu tinoti dare mombe mwana mombe tozoti mombe yekuti ya baba atitaure mombe ya baba koti mombe yamai yehomai tobva tati mbudzi dzemasungiro uri kuita zvekutamba mombe ngani dzaverenguva 6 ka isabhukuka iwo ungade kusiya imba zvokumhanya shamwari vana vanotambura iwo chifungwa kuti ndikubaivhairira bhora uri kuvafunga chema vana vako vaende kuchikoro vadzidzewo vaitiwo zvakawanda vana vasina amai havadzidzi iwo votochinjawo unhu wacho musikana umawhatsapp mahasi kuona vana vasina amai vanodzidza china ndakatambura kubva kudhara saka iwo ukatambura vana ava wakavazvarirei 4 waiona kuti panotambudza dai waiwo usingazvari vana kushingirira kubva 2016 ndopa wakaita vana 4 ava kusvika izvezvi kushanda chekwa vashandi ani iwo ndini ndiye chishanda zvese everything aiwa saka tatiakuengamira titaure iti gogo handitapawo bvuma kuti gogo ana gogo aiwa ana gogo ini changa aiwa muri kundiendera mberi ini chachakundirwadza ndechekuti chikomba changu chiite sei chimuitise profiti handiti mazviona manje chikomba changu chimuitise profiti ndoyatati iyoyo profiti chirega kuitarisa iwe wechitarisa zvevana vana vasina amai kavanokura vari marombe vamwe kusakura hazviri kuzvinzwa vanokura vari marombe vachingotsukutwa nzeve idzodzi chete saka zvina amai vakanhingirikena saka zvina amai vakaura iwo wadirei kudaro da vana vako usade mumomono chero murume usingabude bati farira kuti ndikudzokerera vana vangu vakawanda vanoti ndakagarira vana vangu iwe ndatonzwa kurwadziwa zvokuti nevana chete kana vane makore mangani ungataure zvoti chikomba profiti chineba iye mwana wangu wechikomba da kumuudza kuti svipira pasi mbwainwa ngekuenda mudzimba dzevanhu vanenge vane varume achafa achibhadhara haasi kubhadhara iwewe cheteka zvakamupinda muropa achabhadhara kwakawanda pane mumwe ndakanzwa achibuda pana bhozho kuti 5 times achingobhadhara vakadzi vavanhu chete haasi kuzoreva uri kunyepei uri kutochema iwewe achabhadhariswa kwakawanda ngaasiyane nazvo zvemadzimai evanhu ivana baba vaenda ikoko ngavamuudza ndakambata tangu kutanga wakatondibada ingo kanibata mumba kangadai akandifarira dho aiwa izvozvo zvese hazvichatsvagwa muzukuru dai wakandifarira dho dai ingo kanibata mumba aiwa hazvo iwo kubatwa kuri pakawanda muzukuru ndo zvatoda kuti tiwirirane kana meseji chaiyo mufoni musina kunocheterwa munhu nebanga meseji kubatwa kuri pakawanda hazviri kuti vakarara chete mungati munhu akabewa depo rinobewa munhu unobatwa munhu banga anenge auda mumwe mwana wechifaifika iwe ngavaye chete vabereki vako kavataure pfuma chete vana aiwa handiti mwana wechifaifika ini mwana wangu mumwe wacho achiri mudiki numbe mwana yefu ndenda atofa saka ndingati ndenda kuti ndakuita mwana wangu achataurwawo kanaye handiti ivava vachataurwawo aiwa anotaurwa naye isusu hedu chatiri kuda kuumba imba endewo nhasi muchachinja tichakutorai mese zvo tichangoramba tingoti uyo ari kwake asi kana taakuenda paground iwo hatichada kukunzwa uchitaura zvakawanda tongoda kunzwa kuti nokuti isusu tataurawo newe isusu tachema nyaya yevanhu ini nenyaya yekuti hanzi profiti ende profiti ndo yatiri kutopa vanhu vachitoita ndoda kukuudza profiti anotoita ende profiti yake iri kungoenda kumba kwenyu kuna baba wako pachachadari kana wazogara nemurumewo tenda asamuzokuramira ndikufumisa umwe munhu iwe asina kutombofumisa ende kubva nhasi usambomhanya nezvimwe zvinhu pano papfumiswa vanhu pano mamwe madzimai anenge achitokufurira kuti oiita murume mazuva ano yotamba yako yatambe yake asiyana kana kugara kumba kwake plasikatarisa mwana wemudiki siri kumukomana mwana mudiki zvokuti kana pamuri kumira mukati medare redzimoshomo ninongo hai chitomboita kutarisa murume wenyu hapana zvinotoita kana akava mukuru murume aiwa ndikureva murume wawe chituru uyu muhombe isu tese tine madhara aiwa kwe murume nemukadzi vanomboenzane avaenzane banhasi usida imba yako uyu munhu auti pasi unoramba uchiita benzi nezvinhu zvisina nebasa rese
benzi worotokuta benzi takatonga bekuita sabhuku takanogara naye pakati mama handishazvipamidza ini nezvinoda kuda kugara pamba pangu handiti apana kandatoita mistake mama vana vangu ndivasiye vachitambura vasikana maponda anopera asi vana havaite sei havaperi ndo zvandikukutaurira kekupedzesera zvevarume zvinopera asi zvevana hazviite sei mai mambo hazviperi takugara pano tatomirira kuchengetwa nevana tapedza pamusoro isabhuku pamusoro yana baba aminokwa manga maendawo kunokurukura nasabhuku isusuwo tasara tiri pano tichikurukura nemusikana ndofunga zvimwewo achataurawo iye pautaura kwaaita atinini pamba pangu ndinoita sei ndinopada kana pane zvimwewo zvinetswa ndizvonai zvako mwana wangu achataurawo ega asi isusu ndo zvatiudza hamino musikana kuti imimi kwamatauro ikoko handimaonawo zvinetswa zvenyu mazvawanawo zvinetswa isusu tawanawo zvinetswa imakaonawo zvinetswa zvinoda kuti imba yevana vedu havaite sei imire very good atitaure zvedu imba yangu ikuida ndoida asi ndokumbira kuti nababa ngovaudzawo kuti munhu wechirume anofanira kuita sei kushanda apa ndifunga murongoziya nemanayiro ari kuita mvura isinganayi zvese everything zvepamba ndinda kumira ndinda kugoridheni chichera goridhe ivo varipo mubhedha cheche watinorarira mumba ndinda kutenga negoridhe zvese zvirumba ndezvangu ndotenga inini ivo havaiti sei havashandi mumba chaimo chaimo mubedroom hapana ndeti ndikavaudza ine nozosaka ini ndikugwara kuda kuti ndiite sei nyaya kana iripo kwandisiyataura kana iripo tinotsika zviri pachokwadi kuti chokwadi zvinoitika handiti kuti vari panapa vadi mugadzirisa chatiri kuda kuita ndechekuyananisa kuti mudzokerane sekutaura kwata tiri kuitapo paya kuti kurera vana vasina mubereki aripo paine mumwe mubereki asipo vana vakure zvakanaka ndinoti kudini zvotaurwa namai pamusoro ivedare munoona kana tichirarama sevanhu murume nemukadzi pamusha kana tichida kuvaka imba yedu yechokwadi zvechokwadi chaizvo zviri zvikunyepedzera tofanira kungotaura chokwadi munhu kana akanganisa kana ngangokumbirawo regero kuti no zveshuwa muedzi wakandibata than kuwedzera zvimwe zvinozorwadza murume inini pamba pangu dati mundibatsira vanama pamba pangu inini kana ndikakuti handei izvezvi kana chiro kubvunza vanhu vanombosvika kana kuuya muvhileji chaimo chaimo kubvunza pamba pangu vanhu vese vanoraramira vazhinji vanoraramira pamba pangu ina handii chokwadi zvokuguta ndizvi handiendi indiri fama ndinorima izvo zvitanga takarima witi tichibva muwiti tinorima chibage zvokuti iye mudzimai achienda kugoridhe ine handa kumurambidza ndakangoona kuti mai vake vanodawo zvegoridhe vanin'ina vacho vanogara vanoshamwari dzavo vanoda zvegoridhe shamwariwo dzake chaicha dzinoda zvegoridhe ine handa kumurambidza goridhe kati amai mwana kana ndida inoda goridhe endai goridhe kana achida kutaura chokwadi chekuti tinoda kuvaka musha wedu tichada kuti tisvike ndikamuti mudzimai kana uchida kutengako zvauri kuda nemari yako yegoridhe tengako zvauri kuda asi zvokuti uzondiudze mangwana uri kuchengeta musha ini usasvika ipapo zvemusha zvokudya zvangu zvevana nemhuri yangu ndinozviita nekunyaya dzekurima kana pasina ndiudza kutotengesa chibage wotenga zvokudiwa mumba pamba pangu inini sinzi ndigara kumapurasi handisati ndambotenga kana paketi rechibage kutsika kuti ndapererwa ndinonotsvaka chibage chokudya so ini ndiri kukumbira machembere kana mudzimai achikumbira kuregera amakembere zveshuwa tine vana nendiri kutorwadziwa nenyaya yevana aifanira kungokumbira uregero kwake kuti zveshuwa zviwanikwa ndakangosanganawo nemiedzo imwe yataura tiri kuenda kumberi koko okurukura nditi zvinogamuchirika zvakanaka than kuti andidaro ini mbangana mukaa muvhileji chaipo chaipo hapasati vangosunziwa kana chitobva pedzo zvezvozvo munoona murume nemudzimai kana muri mumba tava nevana 4 nditi tine vana 4 kureva kuti kana tichitaura nyaya dzebonde munoona gogo pabereki vana 4
kana vanhu pasingagoneki bonde hapasvikiki ipapo. Ndo point yangu yekutanga. Right, point yangu yepiri, kana ndanchidya nemukaka ndikazonodya nyama ndakukombeya zvinhu zviviri. Nyaya totaura nyaya yekuva, kana taura nyaya yekuva kaimusha, ngatitaure tichibudisa chokwadi chiri straight chaicho. Tikataura zvokubhabhadzira hatibudisi chokwadi. Munoona kana munhu ajaira kudya nemukaka akazonzwa kunaka kwenyama, bozi vanhu tinotosiyana. Unoziva kuti ndikaenda kunohura izvo mumusangwana kundinakira kupfuura mukadzi womba. Saka kureva kuti ini ndenda kukombewa ndava pachipari chekuti mukadzi akukombeya zvaakanzwa uku ozvikombeya uku. Ini handisi kukombeya nawe ati yemubedroom ari kutanga kugara pano nhasi. Hakusi kutanga kuigara pano nhasi, kuna dombo wedu cheko takatomboigara nawe. Ainogadzirisa. Kuna tete vamwe vangu vasira kumba kuti timenjikani takaigara nawe iyi. Ainoti hatisi kutanga kuigara nhasi panapa nayo bedroom. Kana baba vachiti nini tikurwara avari kutaura kuti aisi nyaya kutanga kuti asi kugara pano. Ina ndida kuziva pakabatsika ine kurwara uku baba vakumbokuita here zvauri kunzwa. Vaimbodanana nemwe mukadzi waidanana naye ndo pakatenda dambudziko ravo irori. Ndifo takatomboitaura naye nevakuru vekuchechi vachiti enda tumwana amaizi wakaye kuti hanzi ndiye tikumbire regerwa. Ndikavaudza vakuru vekuchechi ndikati inini handisi kutambira regerwani amaizi wakaye kana vasina kugadzira baba zvavakaita sei zvavakavaita. Pane vamwe vanotozvizivawo. Inini naye mama ndavachiona sekuti vanhu vaviri ava ngavakumbirane ruke. Totsvaga kuti timaona vusekuru apa pazobuda shoko rakanaka. Chero dai tangokurumidza zvamborewa nemwana wangu wekuti mukangoti regererwa musina kubudisa the main point yacho ndatombomuti handizvere but musukuru ndazoona the main point iri kuda kuti igadzirwe apa. Imi kana muchivaziva vanogona kugadzira, ini kana ndichivaziva ava kana vachivaziva ngachibatsirai mhuri iyi. Mwari vaipomborere zvapera, handiti ndizvona vaitokama. Kana muchivaziva imi michibvai maona vanozvigona mwana wangu kuda kuti mbenyu muchengeta vakadzi vakawanda. Ini ndakazviona muno ndo basa ravo, ende kana wanzarwo filile lo handiti. Saka unozogara sei nemudzimai magariro apasina. Saka iwewe fara, Mwari vakanaka vaunonamata handiti vaita kuti zvisvike ipapa. Ivo vari kuzviramba zvavabvunzi tikangani vachiburuka vari pamusoro vasati vambopedza vabvunzi kangani vachiburuka vari pamusoro zvapera uyu mukomana uyu wakamuwanikidza nemudzimai wavo amiro. Saka patabvunzudza nyaya yavo mudzimai wavo wasabhuku aradza kuti ari kuramba nyaya. Saka tati machembere vaende panze vambonotaura navo zvamirira sesa pamusoro imasesa. Inini kubuda kwandaita nevava panze ndatanga ndataura nemudzimai ataurawo nhunha dzake akataura kuti aiwa imba yake anoida, asi pane zvimwe zvatati pamwe hatingagone kuzvidaidzira muno zvedu zvavataura zvichagadziriswawo nemakarawa angana baba. Ndofunga tazosangana tose takataura, asi iye ati kumba kwake akuda kudzokera. Handizvo handiti kavananga ndinavo ndizvo kamwanangu. Eho, saka ndakwenda kupanze. Naye icho wari henje kuti makazviita. Mati? Oh, mangozvita but mamusingabatiwa. Maita basa. Vakutenda mhosva yavo. Vakuti ndakazviita but handina kubatiwa. Ndati ari pamusoro ndati handina kubatwa navo pavasvika ndaisina nyaya. Baba vakati mimi kudana nemunhu uyo. Kudanana basa nekuti mabati wedu ati amuona kana kudanana.
batiwa kana musabatiwa asi kana mune munhu munodanana naye zvine basa here chinobasa ndechekuti mabatiwa here kana muri kumuchidanana vozava kutaura kuti vati ndakamubata vandiwa nenhau yavanongoitora ndakavabata nezvikonzero abcd saka muri kuti mimi havana kukubate hapana kana umbooneraedza kuti muri kudani uyu because imi makati havana kubatiwa tikaziti ndapauyo ndopobuda umboo inenge yapunishment plus good move yekuda kutenderedza dani muri kuti mimi hapana umboo unoratidza kuti mimi muri kudani nemukomana here kana kuti zvinode kubvuma nyaya yenyu dare uone kuti netseketudza sei batsire yama isati ndandisipo panga pachaenzaniswa nawo tata avava nhau yavo vakati ava vadzimai vangu vari kudana nemukomana uyu imakati handakubatiwa tatisiso muri kuti hapana here umpo unoratidza kuti muri kudana nemukomana uyu imi munongoti hongo toti imi baba kana pane umpo tikuda umpo tikangoona umpo uye manje toda tichitaura kuti manje tinenge takuzvitaura mimi kana mama muchitaura kuti imi havana kubatwa kana pane umpo wakadai zvakuti kuti saka imi tova kuti mutipupure nemuromo wenyu kwete zvokuti isi tikupe mhosva muri kuti hapana umpo here avati tochivapa ava vationa kuti nhau yamira 2 minutes nhau yange singambofana kuti kutomboita nhau yamira aiwa muri kubvunzwa imimi kuti zva mababereki enyu aripo tete yenyu ndevapi machembera dzaende nevava nemakara dzaende nevava ndo nhau yavangadai vataura vachiti patazoenda isizwa taona nhau iyi akorti nezvatauranyaya yechangameko tingaiswere uyu akabatikidzwa mumba yakarohwa nanhasi gumbo rake rakakuvara abvunziwa nedare kuti iwe wakamboenda kupolisi here akati handina toya amai ava kubva musi wa15 October nanhasi ndokutozosangana kwakuita nemurume ava vanambodzokerewo kana kuti vaende nehama kana nechi kuti musi wacho vakatizei kubva ipapo saka dare kuona kwarangaraita rakaratoona uyu aine mhosva yekubatikidzwa mumba memunhu nekuti gumbo rake nanhasi asi kukwanisa kufamba kubva musi wa15 haana kana kunomhangana kupolisi kuti akakuwadziwa neava mumba memunhu meamavo kuramba zvavo vari kuramba asi uyu ari mumba ivo vari panze kuri kuma8 dzemanheru mameseji arimo tingaswedzewe nyaya saka ndataura kuti nhau yeumpo kumva manzoti mbotaura nhau yeumpo tipozize ichokwadi chokuti wakarohwa neava vakamuroera kupi nenguva dzipi na8 waitsvagei pamba pavo kubvawo kwamukabva mavo baba ini ndeshamwari wokudza Peter Forge akaziva kuti handame cheese pane tainenzi chain smoker yekuti ndisati mudzanga uya usati wapera uya ndomuona mumwe kuitira ndibatize nokuti moto ndenge ndisina handimaona kuti zvimakanakumbira moto na8 o'clock pamba murume wacho asipo pane mukadzi hanimazviona manje ndoti moto wamaikumbira moto Forge moto kupota Forge chaiyo here kana kuti waiwa moto mumwe uyewo kuti usiwo Forge ndokubva vawanikidzwa vari mumba mudzimai abuda panze iyo na8 ndokuwanikidzwa vari mumba vachitora moto Forge plus now yenyu to make things worse muri kuona kuti ava amai kana mama musingadanane chakaita kuti amai kubva musi wacho imimi wamarohwa imimi ava amai vatize because kana nyaya vainhika vaikwanisa kuenda kana pota ive kuna nateti kana kuti kudii kuti pane munhu angauya kuzokumbira Forge pamoto Forge saka pandikaona uya chirohwa yachitiza ini ndakacha kuti inini ndirogona kuti ndidii nhau uye yakataurwa kusvikira nhasi chakaita kuti amai munge musipo kubva musi1 bereki nhau yoyo kutadza kuenda pana tete kana 9 kuti muuye muti pane munhu akauya kuzokumbira Forge arohwa saka pandikaona mumwe achirohwa pakarohwa ndafunza zvinodii kuti murume wenyu achene mwoyo kuti hapana zvaitika chakakuita kuti mutizei mimi pamba muzouya nhasi mabuya kuno pamba chakaita kuti mutize pamba imi hapana nhau yakaparira chakaita kuti mutize pamba ichi uyu tokatadza kuti wari kutaura dzakarohwa asi chakaita kuti irizotiza imi michi kusvikira nhasi mameseji mufoni arimo chakaita kuti nditize kumba kuti aitikanedzana kanyaya yakadikidiki kumba murume wangu ainibatira banga musungaenda katogota 1 week tichirara banga riri kumusoro kwemubhedha
pacho pao pakatika pamkaenda una tete vakati kudii because nawe banga pamutemo it's a criminal case pamkaenda ana atete vachiuya vachimbotaura nemurume uyu ana atete vakati kuti banga ringangobayiwa every time anetsara kubayirwa pasi imimi nawe yotadza kuenda kana unana atete nechii ana atete ndakatombovauza vakatombouya vaigadzirisa kwapapa ana atete pamkaenda apa maona kuti apa paita nhau yekuti uyarohwa imatiza makadii kuenda kunana atete kunati ana atete murume uyu agara anoita zvokugara akabayira banga apa saka izvino izvi ndiri kucha kuti pamba pamwe ndiningirikiri ndichokudzokera because yata nhasi muye nhau yedare chii chakatadza kumene kunana atete nokuti nhasi ana atete vangadai vachituya vachiti muzukuru akadai kana kuti ngaakaenda ana atete tikanza kuti murume akatatidza ana atete venyu nemi chakaita kuti mugare pesa pazizizi kusvikira iko zvino zvimauya padare ichi kana pasina nyaya iripo pamusi wa15 vanoti vanga vari kumba kwasisi lacho toyapa watita kuno kunyeni toti mupurisa wedare ndo ateta kuti watoya kumba vachitosangana murume wangu pamusi wa15 vari kwasisi lacho havana kukwanisa kuti vadzoke kumba kumurume waona asisi wacho vazoenzanisa nauyo imakuru makarohwa chakutaziva kuenda kumapurisa imarohwa makuvara chakutaziva kuenda imiga maikumbira moto wofoja chii sataura nemaoko samaoko ako ndoda kupata kudhara saka nyaya ngeri nyaya iyendepe kuti iwo ngandipadzira saka ndakaita kuti ndakubata mamarwiro nawo yini toita ndakubata akuru kuti ndanzi ibi mazi ndimi wacho manga marwiro yini iwo ndibatikidza mkazi wa Sio watunoti nyaya pero nobatikidza ndai Una makore mangani? Atuna makore mangani, anonzo waziguru ripi, atuna makore mangani. 25. First bwana ni 22 years. Bata uti mwana wako kwa? Amai? Masona uti mwana wenye? Mosa yenya amai yatokukubata naye mungangova musina kuzviita mungangova makazviita kuwanika munzvimbo yenyu iyoyo mune vanhu vanogara vakawanda muzera uyoyo kuti azowanikidzwa iyeyi ari pamba penyu nenguva yaakaoneka ari pamba penyu uyu achitiza imi muchitiza koma aizotizei kana mava musina changa mapara maifanira kunge makaenda unapotero pa next padhuze mangwana kuseni modzoka maiti ndandangovhundukawo pakamhanyiswa zvinokuzowanika muchienda nagara kumba kwenyu uyu achiendawo kwake asingamhan'are iye akuvadzwa kwadza kuti mhosva yakanga yabuda pachena saka ndarira kuonei mune mhosva tikuda vabereki venyu dzetinotera 21 tikuda vabereki venyu pano iwe mumhan'aro ukudei pana ushu amusori wedare ini nekusvibiswa kwokuita musha wangu ndoda kuti andibhadhare nemombe nhatu wazinza ndo exhibit yekuti zvokuita zvokuita zvakaipa enda usaino ilake munhu abatiwe nyore madetails amai ava kwavari ndoda kuti ndifonere mambo kwakare abva abata abereki vavo handidoo vamazvimba hera kubiri kurafingora ndizvo kwazvo vabva vabatwa yavo yakanyatso kuongororwa atamba nemwana womuzera wavoyo vapira netoa nhau isingaiusati vabereki venyu pano aimatovhuma nhau yenyu panapo naye mukomana kuti kuma8 azive kuti baba havapo pamba pavo aenda nakumbira foja nombokumbira moto wefoja anokumbira kune munhu wechikadzi sapo waitiri kumunhu witi wakari mawiti pavo panyangomba dzemaikoporativu